Mari yanditefuza mukoma Sosa, ndaite rombe handichaona. Ndaona vanhu kundiunganira, kundiwandira wandira, ndikati kudiwa handichaona. Ini ndinonzi Chenjerai Shuramurove Mavhiki. Ndakaberekwa kuMangura, paMangura Mine Hospital. Ndiri muimbi, ndine maalbum akati kuti andakamboimba, asi ndaane nguva ndisiri kuita hangu zvekuimba, uye music chinhu chandinotorawo zvangu as part time. Asi ezvino izvi tafunga kuti zvatakupinda mufestive season, zvakanaka kuti gore ranga rakatemera, ranga riri zvakawanda zvakasiyana siyana zvatichisangana nazvo, asi zvatakuenda mufestive season, inguva yekuti tinenge tine tarisiro yekufara zvakanyanyisa. Asi panguva yekutarisiro yekufara kwedu uku tinosangana nezvakawanda, zvakafanana nemaaccidents anogona kuitika, zvakafanana nekurwa chaiko, vanhu vanenge vachirwa, vamwe vanenge vachirwira nyaya dzerudo. Saka isusu takugadzirai song yekuti panguva yakaita so, inguva yerudo, inguva yekuti tigovane nevavakidzani vedu zvatinenge tinazvo. Vamwe vanenge vasina, vamwe vanazvo, ngatigovanei. Uye pakuchaira mumugwagwa, ndiri kukurudzira mamusician ese kuti ngatitiraye kukurudzira vanhu vese kuti tinge tichichaira zvakanaka mumugwagwa, tichiteedzera mitemo yemugwagwa, kuitira kuti tichengetedze upenyu hwedu neupenyu hwevamwe vanenge vachichairwa mumugwagwa, kuitira kuti festive season yedu iyi itinakidze. Patinopinda munew year, tipinde tose takakwana munyasha dzaMwari. Saka ndinokurudzira kuti tive nekudhiraivha wakanaka, uye ngatisiyei zvakanyanyisa nyaya yekutora zvinodhaka. Drug and substance abuse yanetsa munyika medu. Ngatiedzei kuti tisatore zvinodhaka, ngatikurudzirane kusatora zvinodhaka zvinotikanganisa. Iye zvino gore kana rakunopera richinotanga, tinotanga kutarisa watabva nezvataita. Takunotanga rimwe gore, tinofanira kunge tine humwe urongwa hwekutarisa zvatakakundikana kuita mugore rakapera, tigone kuzviita kwatiri kuenda. That's why takomboza love song yekuti tinoda kuti tinge tichiimba love song nevadikani vedu, neshamwari dzedu, nevatinodanana navo, tichivaimbira song inenge ichitaura nezvekuenda kunofara kunzvimbo yeKariba. Tinokurudzira vanhu vese kuti aiwa, ngatimbonangai paKariba, tofara tiri paKariba, tiri munyanza, tichitaura zverudo. Vanenge vari mumatima nenzvimbo dzakasiyana siyana, ngatifarei tiri pamwe chete, tichimeka sure kuti hatitore zvinodhakwa, tichimeka sure kuti kana tatadzirana ngatitauriranei, ngatiregei kurwa, titaurirane sevana vamwe chete vemuZimbabwe, takatarisira kuti Mwari vachititendera tinopedza gore rino, totangawo gore rinotanga mune zvakanaka, takakwana. Murove Music inonyanyozikanwa nemasongs akafanana nemamwe anonzi ana Handichaoni, ana African Agenda yandakaita napapa vangu mukoma Leonard Zhakata. Vamwe vanoziva mamwe masongs angu andakaimba, andaimba nezvecyclone, asi pane kamwe aka kainyanyofarirwa kekuti Handichaoni. Takangokaimba tichitamba, bva tazongopedzisira takarekodha, but takangoona vakunakidzwawo nako. Muchakanzwa mukakarequesta, togona kutumirai kasong aka kanonzi Handichaoni. Taimba nezvekuti mari yanditefuza mukoma Sosa, ndaite rombe handichaoni. Ndaona vanhu kundiunganira, kundiwandira wandira, ndikati kudiwa handichaoni. Vari kundimomotera, vari kundimomotera, vanoda mari yangu chete, handichaoni.